Madoka chere mabuja tauya anu nao zoma noko zosu wale makuma ili no pfumba mwe mwezuno wa Gumiguru. Batole MDC Alliance ila kulegeta ilo kuti ranyole la tamba kubasi ilo pasirese ilo United Nations ilegeta ilo kuti ribe kufara raka chonga anu shakaitiwa na iya akauya achibva koko linga anu zvirango zvoupfumi wagoti izvo iye akaita zvaakaita asi aribe kana kumbawo zvaaida kureketa iwo ipapa zvatsinhiwa pokare nebazi rinonzi United Nations Watch iro rinoringa masandiro noubasa hwese hunoitika paUnited Nations toramba tichindoti vanhu vanofanira kuita zvisvinhu hwiikuita zvakadari. Wa oveti wanosvika makumi matatu nopfumba mweye kwai wagopuwa bhero nyasiro zviuru zvishanu zvomadhora omunyika pamunhu mubodzi mubodzi tichago kunyepai pavanenge wakubenutsiwa kumatarodzi mhosva toramba tichifara magweta aita kuti wabuditsiwe kudari. Apawo bato rezanupf ratanda nyasi kuita musangano wavo uyo wareketiwa navamunangagwa kuti chamisa aita zvinhu zvokunyepera kuti aida kupondiwa waagoita reketaiwo mureketo wavo wachiti zvaari kuita zvisvinhu ba zvinofanira kuti azvirekere kwai anofanira kuchera kakomba kuti arekere unhu hwache hwakadari. Iro bato rezanupf baira kurongana munzora kuti vagoite zvokuisa vanhu vavo vanoda kuZCTU kwai vari kuita kuti kuZCTU kuite vanhu vanopokana pokana nokunyirana nokutukana tukana kunoita kuti bato ripararidziwe iwedi vasenzi vanoita kupfa nokusitambura kana ZCTU ikaparara ichokwadi kuti kwai vakapfa vanoramba vachindotena vachindosanduka vari mumakuwa mavo vachiringa zvinenge zviri kuitika pasi rino. Kwai kune chidiki wari pasi pesangano rakanzi Zimbabwe Rural Youth Development Initiative wari kunyora kuhurumende kuti dai yaita zvokuti kuchiitiwe sarudzo dzokutsiwa vanhu varifanira kutsiwa wese hurumende yakarambidza kuita sarudzo dzi nawachivenga pawakagonyora papinda gumbiriro dzihwamupengo saka vari kuramba vakandotsitsirira ipapo kuti sarudzo dzaakumbomira kuitiwa nonhau iyi hena kuti zvichatetekerwa chere ticharamba hedu tichingoringitsa. Mumwe mubasa wokunasa anoringa nezvokunoisiwa mari kwai anonzi kurawo nechihota agoreketaiye kuti Priska Mfumira anga aribe kana chokuita nezvakaitika kunasa idi mashura anoramba achindoitika patinoreketa kuti obato rezanupf vanosungiwa ba zvinoenda mberi ndizvo tinenge tichireketa izvi mari yakadyiwa wakaferefeta wakatoona kuti Priska Mfumira anga aino chokuita asi uyu kurawo nechihota akureketa kuti paribe zvakadaro idi mabi angu aiwa chiri musakasaka chinoramba chindozvimbwira zvegani. Kune vanoita zvotsvakurudzo wakaita kuringitsa nokupena nokuzuma nokuzezena zvese vakaona kuti kwaiwo chidiki vanopfuura zviuru mazana mashanu chaiwo vakatiza munyika kubva gore ra2020 kwai vamwe vagoenda kuzvikoro vamwe vagoenda kumabasa vamwe vagondobuda vachindoenda kukoshanya kuhama dzavo asi wakawanda kudaro wakabuda munyika idi mabi yangu upenyu hwonyika yedu hunotoita kuhwadza idi wazhinji wacho kwai vagoenda kusouth africa zvinova zvinhu zvinotohwadza. Wozera wanoita zvono chokuita nomapfuta ndoo wagoreketa nyasi kuti waakuda kugounza mapfuta womari yokunyika yomunyika medumu asi anenge ari kutengeserwa bavanhu wese waati kuno zvikwata nezvikwata zvovanhu zvavakuda kuti wagotanda kutengesera mapfuta aya idi zvakatooma tiri kuramba tichindoona dhirama rebodziro ragoitiwa nguva yagono iya apo wagoita zvobhakosi vanhu vashoma ndo wakagozviboya apa vazhinji zvikagwengidzira uori chimanjambudu noumwe ku tsepede yakawandisa zvinotohwadza mabi angu idi nhadzirirai kuona uori peturu inenge yakuboeka muzvigubhu zvovanhu hwii mumapombi zvairi kuita kureketa kuno. Wanotekaidza nhabvu munyika opsl wagoburitsa mutambo inenge ichitambiwa yogore rino kusvika gore rinouya inenge ichitambiwa nezvikwata zvomunyika hino kuti vachachinja chere mari yavanenge vari kubhadhada kubhadharisa matikiti kuvanhu vanenge vari kuda kuenda koringa mitambo iyi tichakunyepaipo ine zvinenge zvabudika ngatiringe dziri kuitika pasi rese.
mapato omusasa Africa achinadzirira manji kuipinda musarudzo nyasi wangu arikuita makungano yao okushiedzera nokushambadza kwao kuwanhu okugumisira heno mabi yangu kuti kunyirana kwao kuchasvika papi ticharamba hedu takalinga hapo zvichaitika musoro muvhuro kwenda vanhu vachaenda kovhota. Yoweri Museveni kuUganda wagoreketaiwo kuti gore rinouyari wanhu ngavanhadzirire kwebenika kumabasa nokuzvikoro nokuita zvimwe zvese nokuti vanenge vakuvhura wagoreketaiwo kuti anenge azotadza ipapa heno hache njachegani njandiondera chironda chogoso chaicho heno mabi yangu kuti munozvionawo sei isu tiri kuona riri danho rakanaka rokutoti nyangwe nokweduno dai waitawo zvibodzizvo kuti munhu anenge azozvipfirawo aiwa kupfa hacheegani. Kwai vanhu vanosvika gumi nowana wakaanziwa nemhosva yekuponda Thomas Sankara watatu wavo basi ndo wagopinda mudare redzimhosva heno kuti vachatongiwa kusvikira rini tichagoringa kuti inenge ichipera sei nhau iyi asi tiri kuzvifarira kuti vatongiwe. Munyaya yekugumisira kwai kambani yofacebook yaakuchinja zita yaakuda kunzi Meta idi zvakatooma pariba kugwisisa kuti zvirimbotekaira sei ipapa asi iwo wari kutoona zvakaita zvisvinhu tinoremba tichindovhundunura tigoringa kuti pakasenzesiwa mari yakawanda zvakadini kuti vaite izvozvi tikazviboya aiwa ndimo watinotanda kunyepa mabi yangu takadaro zvedu kwanyasi aiwa togumira pano murinzike zvisvinhu ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.